sorry day one dripa line ndakavhura live ndinoda tongwashira kunfonera nduzireni vikiri wana kundai kuti vateerere live kuno Facebook ndikupinda vhura live Facebook ndakuita ndichobika because ndikupinda kubasa saka I just need to have this light saka ngavavhure ivo ngavari koko ngavateerere kuno kana kuti anouya kuno ovhura iri live I don't know zvatinosiaa ovhara ovhura uya kuno uyerona saka mufonera uyu auye apinde avhure koko ndiri palive. Okay, sure. All right, no problem. Okay. All right, sure. All right. Alright guys, guys, murise guys, munzegera kuti ndotomweta nchibika guys because manje ndenda kuenda kubasa. Ndenda kuenda kubasa saka time yachona yakaoma guys. Time aitorina. But night itorina because at least unotombowana zvihours zvokutombotara nevanhu. Manje mamwe mashift aya inenge chirova 8 to 8 mwana mudara. Hauna time. No time to interact. Unless you don't like usiku apa chidzoka maende chinda kugym utaona. Ndikudzoka kumapasi 9 saka panenge pakaipa saka iwaya ndiri kutomboti chi ndoda kusenda kabhoilisa kuno ndoda kusenda kabhoilisa madora murumaona madora senda kabhoilisa ndoda kusenda kabhoilisa guys madora so montiregererawo. I'm just waking up and I'm doing 1 or 2 or 3 things. Masera say guys, masera say time mshitega vamwe timbotaura guys. Kana tindotongotanga zvangu ndototaura nyaya kutaura neinyaya yemagovernment yegovernment uko chingoti aiwa tinoda kutenda shumba murambwi vamunangagwa kunyange nekukonsidhawo kuti mukwanise kuisira vanhu mabhasi kuti bhodha kuti rivhurwe zimura ikwanise kuregedza vanhu vachinda nezvinhu zvavo sevanhu vanga vagara uko South Africa kwenguva yakareba vachidawo kudzokera kumba vadzokero vaine zvinhu zvavo asi ipapa sezvo vati vari kukonzida zvavo and also zvakare thank you very much honorable Tino Machakaire tinoziva hedu kuti aiwa munenge muchiona patinenge tichikumbira mavhidhiyo stuff like that tinoda kutenda kana pamwe tawo reaction inenge yakafanana nayo tinobva kufara tinobva kutenda Mwari kuti aiwa at least muri kuonawo muri kufungirawo zvigwa zvichango zveZimbabwe totendawo zvakare zuva ranhasi Zororo Pumulani yaendesera chikafu vanhu vekusprings vapinda mubhazi vanga vakanyogwa mazita kudhara vanditika vachienda kumba saka vapindawo mubhazi vakuinda kumba vari kufamba izvozvi saka yaprovidawo chikafu kuseni ende vari kunoprovidwa zvakare lunch kupolokwani pavanosvika vanenge vaane nzara pane vana pane chii kune lunch zvakare yakatengwa iriko hanzi TikTok kundai akwere kuTikTok kundai ngati avhure kuTikTok ukoko kati kundai avhure kuTikTok handizivi asati avhure here asati avhure here kuTikTok asati avhure here kuTikTok kundai ngati avhure Susan asati amuwana pamakarara uzi ari kubva kubasa ende arikuda kubasa pamwarara nai munoti chini mwana anopisa poto kudai achibika kudai osiya yakadai munoti chinazvo inini ndochipinda bhizi yekuti ndinetsana nekusukana nepoto iyi kana ndimiwo munotiwo kudii nazvo naimi guys obika zvinhu zvake zvanenge achibika osiya apisa poto osiya aikanda uko iwowo muridzi wepoto ndiwo yauchinzi suka poto dzako kuzi munhu akapisa poto
Andela siku yachipedzera kana ishushu ndosuka hafu ndosiya hafu imwe yachipedzisa ndatojaidza naka ndosuka hafu ndosiya hafu. So guys, kudai avhura ndamirira kudai kuti avhure tifambidzane nevamwe just kuavoida kuti because kutiktok kwatoriwo neplatform tiktok kwatoriwo neplatform hombe zvakati. So tinogwa tichivako mutiktok zvakati. Kundai aripo here mucomment section. Susan hasibatika manje saka vatokuta vetiktok because kanonetsa ndinewo andizi kuti frawaripi ko ndikira ari kupi letu because letu technology yakazvingwarira letu because letu zvetechnology yakazvingwarira anogona kuingira manje letu chii ngakweshe poto yake chengete uri right munhu ngakweshe poto yake because handinganzi nini ndifanga kuti ndite zvandikuda ndite zvokukwesha poto ipapo ndizvo handisiri kuzoita ndakwesha hafu ano yachikwesha hafu because ndandikaiti izvozvo. Honestly speaking, I can't do that. That I'm not going to do. No, handisi kuita izvo ndikubika ndotoda kubasa ndinongoenda kutoita zvokusara nekweshana nekwepoto toenda kubasa apa ndichitobika ndimeyo kukavadika vasiya zvakadaro ndozvaanoita handisi kuti zvanenge zvinenge zvichibikwa ipapa pamene zvimwe zvinhu zvinenge hozhwa so zvanenge achibika ndokunge akazvipisa here kana kuti amene zvinhu zvinenge hozhwa zvaanodla nditoita kuti zvinhu zvacho zvaanodla akazviwa nepi mafriends akudla zvinhu zvekune nemwe nyika zvandisingahwisisi kuti zvii zvinhu zvacho. Alright, so guys hanzi leti ndambona mucomment section leti handinambomuona ndikuya guys. Right, saka guys, ndo nyaya iripo. Nyaya iri panapa ndeyekudai so saka vativo vari kuvapa lunch kupolokwane kuti vadye lunch. Right. Asi ndine kumwe kwandinoda kuti ndikumbirewo handisi kuziva kuti parikugadziswa sei guys. Anditika makatinyoresai vanhu mazita. Tikanyoresa vanhu mazita. Anditika tanyoresa vanhu mazita line number ikasvika kuma 400 and something tikavapa. Now vari kuti vakutaura kuti hanzi izvo vanhu vari manhamba ari kuuya vanhu vari kufona vanoda kuenda vawandisa zvokuti havachakwanisi kuti vamise vabatsire umwe nemumwe ari kuenda kumba. Vari kuti ivo veconsulate tichakwanisa kubatsira vanhu vanenge vaaffectwa directly. Now vanenge vaaffectwa directly ndo pandiri kuuya napo ipapo kuti ndibvunzewo kuti government yeZimbabwe if you say you are going to help kana hanzi kana vanhu like zvaita kuSprings anoona kuti Springs vakaenda zvokudzingwa anoona vakanzi budai vakanoungana antika saka ndoko vari kuti obviously tinenge takuda nopindira saka izvozvi mukaita mukaaffectwa muri Cape Town mukanoungana pasenda kana police station wobva vauya vaona kuti muri vangani mukupai mabhazi hanzi kuti tingopa vanhu mabhazi mumwe nemumwe mabhazi wese hazvisi kuita because every day we are receiving macalls and machi vanhu vakawanda saka tichakwanisa tipe munhu notomorita advantage yekuenda kuZimbabwe vasiri kuenda zveizvi saka we are going to help vaitiwa directly involved. Now my question is do we have to ndambozvitaura do we have to wait directly affected means kana pane vapiswa kana kuti vari kurohwa that's when the consulate will get involved. Do we have to wait for people kuti vakuvare varohwe vaite so kuti muzoti ava vanhu vave directly involved takuenda kunobatsira? Ndo pane question yangu ipapo. That's why my question is do we have to wait for people kuti vakuvadzwe tizoti izvo vaAfrica directly because obviously takupa ilist
takati chespera tinongodzwa kunzi mabhazi veJoburg muri kukwirira pakati, veCape Town ndiye munomira pakati, vodedzwa nelist nekunyoresa sekunyoresa kwavakaita, vasina kunyoresawo havakwiri. Andimona. But now kana yave directly linked tanzi kana vave directly linked. Sorry guys, mambotegera tumbota tichimbo ku fasting aiwa guys, toita tichimbodai chimbotisa mbijana. Mukasafa nongodla manje every day. Totochila zvinona guys ndidani. Ndidani guys. Ndegezva. Ndidani tiri kuti kutokachi. Ndidani. Sure. Unotadza kutoona diet. Tichatanga tuzokondinya manheru mangwana. Ndire. Wazara napo zvakaita sei. Mambo ndadla nakusei. So guys, so ndo pane nyaya ipapo, ndo pakundinetsa ipapo pakuti we wait until vanhu vaitwa directly affected, then we go there. So guys, this is the feedback yandinayo. Animona, this is the feedback yandinayo. Animona, concerning manamba kwaitanga naitwa directly affected, then we can save the day, because vanhu vawandisa zvekudaro vari kuuya vachituda kuenda kumba saka maitikira zvakuita ndikuona sekuti hatingakwanisi kuti tite help munhu wese. That's my challenge tino kuti do we have to wait kusvikira vanhu varohwa so that we know that these are affectly directed whatever I mean. Hanmona directed affectly I mean kuchungu chacho. Do we have to wait up until papo guys kuti tizoti vakwanise kuuya? So kana patizonzi bhazi rimwe ramba kuzara zvinobva zvaitawo futi kuti ipapo ka nesu tichibva tatoona tatina kurongeka maZimbabweans. So somehow very right, because kwaiswa mabhazi 2 depending nenhamba yakanyorwa kutsakani kuSprings, but kwainda bhazi 1 rakazara, rimwe bhazi rechi2 harina kuzara, but namba yanga iripo yanga iri 1.1670 something, namba yanga iripo, but vatiza vanhu kwainda bhazi 1. Saka toti vari kukanganisa here consulate, tachida kutoti titaure tichivapisa, but toti tivachikanganisa here. Aiwa nditozereka kukurumbidza kuti zvedu watindingayewo ingamungamwa nemvura azviti kako zvinishambuisa mfiri chikuku yacho kana zvewe watindingamwa nemvura yazvite. Saka ani muri kuona guys kuti pari kutoitikawo futi era affected directly. Okay, ani muri kuona pari kutoitika futi era guys, ani muri kuona pari kutoitika era guys. What have you said to cook? Mvura wacho ndooneka kana wanacho chikenda pano mukanda mvura unotoshaya kuti mvura wacho unoshaya mvura wacho so ushaya kuti saka potodze idzi mvura yacho potodze ndangu bai kuromuti hanimukona. So ndopa kuneka hanimukona guys iko zvino. Saka toti chi kuri kunzi kwaenda vanhu bhazi raenda risina kunduzara, asi vanhu vakanyoresa vakawanda. Saka poitwa sei? Toti iri wrong here consulate. Toti consulate iri wrong here. Consulate iri wrong here guys. Toti consulate iri wrong here guys. Kwanza makabodi makazara makwani anzogara pamusoro papo. Izvo zvoona nemitushi yawa chifaro chepapa. Ivo kutokwira zvepamusoro apo ndichitsvake chikwana chikwani. Ha!
zvacho unotsvaga chinotokwane vakatongovharisa hazvo kuiaaaana wangu unogona anenge achingori bhizi atichowani kuti uya chakwana chitupisa kuchi hani muri kuona saka muri kuona kuti tingati chii but anyway guys ndo zviripo apa dzakaiti kana vanhu saka kana vanhu guys muchiramba kuenda kumba isakumbira mabhazi inda ndaya pano tizotaura nezvenyaya yekuti tikumbire kuti ko mabhazi zviri kufamba sei. There you go. Mabhazi aenda apuwa 2 nenamba yakanyoresa aenda asina kuzara. Saka todi what do we do? Aiwa vanga vari more than 158. Vanga vari more than 158. Saka tingavati chii? Anmazvona zvaitika saka isusu list yese yatinayo kuna Durban kupi titounganai guys muinde kunoungana kuhoro kana kuti kupi muti kuno kuti tato affectwa directly totovaudza kuti va-affectwa vamwe kwakati basi mabhazi oya ikoko because chiona zvikuitika. Ndakauya ndikuya kuti titaure tinegotiate but Zimba as always rinokudisappointa nditsvaka kako kacho rinokudisappointa Zimba as always rinokudisappointa andimazvona. Rinokudisappointa Zimba. Saka wodi guys apa leso titwaudza kuti at least vachisvikawo kumba vanenge vachida kusvika senge vanosvika kumba vanoda kusvikawo kumba vakabatawo at least vachipiwawo kana tugrocery tokwana pekutangira hatichatotauriki guys. Vanhu vakauti vachisvikawo kumba voona kuine zvimahamba zviriko zvinenge zvine 10 kg yehufu, mafuta, beans, salt, sugar, flour, mabasics. Kwai makaresva unotaura zvausingazivi linoni problem ndekuti zvausingazii pakambonyeswa madiaries ega pano pakanyeswa madiaries ega munotaura zvamusingazivi. Vanhu vakabva kwese all over mwaitobva kutiktok vanhu vaitouya kupi namba tichitoti ngaifambe vanhu vakanyoresa vese everyone ainyoresa vamwe ndio vaiudza kuti nemucheko simeli kuti ndiani anonzi simeli handi zvaiitika mumagrupu pakambonyeswa diaries ega pano. Vanonongedza mabhuta akakura mabhuta akakura. Ende vanenge vachitoziva kuti havaindi vese vanhu ava handimukona kuti havana kuinda vese vanenge vachitoziva kuti vanhu havaindi vese vanenge vachitozviziva zvavatotaura izvozvo vanenge vachitozviziva ende vanhu vabva vapruvha chokwadi kuti hatindi. Vanhu vapruvha chokwadi kuti zviri kutoita zvaatogari consulatika people are proving it. Saka muchati kudini haimi mungavashore people have proved vamatoda nepamawindo zvichionekwa palive. Saka muti tikuvashora kuti vatambisa havo mari vachihaya mabhazi vanhu vasingaindi. Saka guys ndo zvatovepo panapa hanzitangai maaffectwa directly kuti vauye vakwanise kukubatsirai kwamunenge muri ikoko. Saka kana mukaungana mukaitawo 75 monyorana mazita mungana muita 75 monyora mazita guys motaura kuti takaungana kunoti kurohwa tugouya ikokoko oya negotsvaga bhazi mabhazi ari kutogwa pamutauni mureindimo ouya because mabhazi aya ari kubhadharwa from Zimbabwe guys. Mabhazi are being paid from Zimbabwe. Mabhazi are being paid from Zim, guys. Mabhazi are being paid from Zim. Saka point was say, guys, what do you think should happen? Anyway, the guy to go see is because they got to take some sorrow. People doesn't want to go home. People are not ready to go home. No, pick a yana young just pick up and take.
Put the life to the right. Naputa kakura rega itinzwe nikikiri apa basi rinenge rabhadhagwa rinenge ratobhadhagwa richinzi chakure vanhu people dololo rikaiti wenyaya kidnapping zvenu tinde kukidnapping muri sei ndakasimba makadiyo ndiri right ndatoona kuti nyaya iyi kai haisi kutomboda zvekuti muite zvemachati zvenyu because handisi kunyatsa kunzwisisa zvinhu zvamutaura mwana akidnapiwa neboyfriend maisa mapeti eboyfriend sorry ndiri palife ndakufondera ndiri palife oraiti aiwa mwana ana kukidnapwa neboyfriend akidnapwa nani mwana uyu mukomana ane 34 years anga achitamba nemurume uyu ndiye waari kunzi wanga achifamba naye akaonekwa nezuro kuma9 vari vese makuseni kubva ipapo anonzi kuma10 pakazouya polo vivo pamba pavo kucape town kudelft ikoko ndobva mukomana uyu atorwa nepolo iyoyo saka iyeyu mukomana wandiri kutaura nezvake uyu anga aripo ari pasaidi hanzi anga akahwanda pakona saka pakaita mumwe mukomana akada kuenda kunotaura naye kuti anzwe mota iri kumutora kuti mapurisa here ihome affairs here murume uyu ari kunzi akatorambidza munhu usaende pamota ipapo ndobva uyu aenda mukomana yatoendwa naye saka kubva nezuro wacho kusvika izvino hapana ari kuzikana kuti ari kupi vaenda kudelft kumapurisa vakanzi endai kubelleview vaenda kwese haako mukomana iyeyu murume wacho iyeyu ari kudzima mafoni achiita on and off akaita on kuma10 akasenda audio yekutanga akaita futi on kuma9 makuseni ano akasenda audio yechipiri saka zviri kunetsa ipapapo vanhu vari kutoti masikati ano aya izvozvi zvimanje manje apa atomboita foni yake on asi hana mameseji evanhu aapindura kumba kwake kuri kunzi kune mukadzi nemwana haana kutoenda kumba mukadzi wacho akatorara kwemukoma wake because haana kuenda kumba kwacho ndo zviri kuitika haisi boyfriend varume vese mwana wangu mukomana festival ndada kubvunza kuti mati mwana wenyu but muri kuti ini muripi kwenyu ini ndiri kuport elizabeth iye ari kupi cape town ari kucape town kubelleview kudelft saka kuti pakaitika madhiri mati kuti pakaitika madhiri ekuti mukomana wana wenyu azotorwa zvinogona kudaro kuti pakaitika madhiri kana kuti mukomana uyu akatotengesa mwana because why ari kuramba kubudikira mwana uyu anga achitori kuno kuport elizabeth akatoenda kucape town ikoko last month inzvimbo hake yaanoziva because akagarako kubva 2010 saka zviri kunzi nevanhu vari muarea imomo mukomana waanga anaye uyu anoita zvechitsotsi apa pari kunzi asati ashayikwa marumwe zuro acho kubvira musi wemande aitotorana mafoto like varoda kuita zvimwe zvinhu zvemagadzira mauber eats nechichi vachitorana mafoto suddenly following day rachona mukomana anobva ashayikwa naimani information ese mukuinzwa nani ndiri kuinzwa nevakomana vari kucape town iko kana ndokupai manhamba avo muvafonere madi kuvaedha pakoli papa pasiyasidzwa zvizere tizive vekutangira munhu muzimbere uyu vanhu saka inini kamadhakativei chokwadi kapo chekuti kana mukomana muchiti akaita zvitsotsi uyu wamuri kufuridzira tora mwana wenyu kureva kuti mwana wenyu akaita zvitsotsi ka bhoza mungachitamba vese handizivi hangu kuti vakaitei asi mwana haaite zvechitsotsi haamire munhu haarwe nemunhu haana violence nemunhu is a quiet guy ndaedhera mukomana hwana pamhene kana akapinda orit segaitiona ameno kana ndagona magona
Alright, ndaedhera Sasha B uyo. Ndikuzama kuda kuedha futi munhu. Sama na wenyu yanga ni mkazi. Mati? Yanga ni mkazi. Mwana wangu anga. Hold on. Stop that thing. I'm on the phone. Stop that thing. Tell her. Keep that thing. Hello? Hello. Ndandikumbonyaradza vana vari kuita noise. Uyu mukomana uyu haasi kubata. Haasi connected. Rega ndirambe ndichimutry. Mchisamwe wacho kuti. Mukomana arikuti anga asina kuenda kubasa. Handiti akatoswera ariko achituka previous day rachona iroro rashayikwa iroro akashayikwa musi weTuesday ka ngozi ini mesi ndakaona nezuro Wednesday akashayikwa nezuro Wednesday makuseni kuma9 musi weTuesday wacho vakatoswera vari vese muraini imomo vanhu vemaraini vanotogara naye muraini mumwe chete mukomana ari kundipa information mukoma wacho saka vaive vese vanenge vachiri ipapo padhuze nepavanogara vachimwa pamatavheni ipapo vanogara muraini mumwe chete munhu ari kupai mirai munhu ari kupai mukoma munhu ari kupai information mukoma wakudnepa mukoma wemwana wandakashaya mwana wangu muhombe alright ndiye wacho ari kunonoka kubata foni kana kuti ndikate kunogumofona bheki ndimufonere chiri chimukate kana mamubata direct monifonera bheki muri mese mungondiedha pakowo. Alright. Guys, munhu chera kaita 40 years saka moti mai vangu dei vangu varipo kwasingati mwana wangu. Panongoti mwana wangu guys, mwana wawo. Saka rigaitirwa kuti zvafamba sei kwai mwana akanyarara mwana ari sweet. Vabereki tesingazivi vanava tivazivi vanava. Vana havazivi guys. Anyway. Handisi kuti akazviita regai timirire vakomana vacho vauye tinzwe. Ende muzoti chigaizi vana kuti advantage yemachi kukidnepa vanhu. Uya kusikana vakidnepwa neziroya vakukidnepwa neziroya mukomana wake kamukidnepa aya akadedza shamwari dzake vakamurepa vakamuita genge repu. Muri kuziva shamwari yacho yekufona yekunzi kune shamwari chayafona ichiti munhu ari ndati ndiudze munhu ari kurohwa nechichichi vapedza naye kuti aswera vachimurepa vachimuchinjana memwana zuva rese kuswera vachimurepa vachimuchinjana zuva rese guys. Ari kuchipatara izvi zvati tomatize achazotaura nyaya yacho kana kugona kutaura. Mwana wavo kachira kaita 50 years ati mwana wavo ati ndimai vake vari kutaura. Ndimai vake guys vari kutaura. Guys, ndizvo takangova zvinhu zvangu mazvo. Regaitiwoni. Mtsakanana nevanhu vekusouth Africa guys. Imhondidziya. Mtsakanana neku-SA guys. Imhondidzedzi, mhondi chaidzo. Mona kuti uyakapotsa afa zuro. Uyakapotsa afa. Kwanza ndifunda kanambira mwana yu. Munenge muchiziva mwana wenyu guys. Munenge muchiziva mwana wenyu saka motomurambira.
Inga varume munovarambira wani. Moro. Varume chaivo munovarambira gaziti wangu murume hauri. Wangu munovarambira wani. Rambira ivana. Matese. Varume chaivo munomira kuti nduti ni wangu haadaro. Saka rikai munarambira mwana kanoziva mwana kuti haadaro. Oh. Hapasi pamuromo here Sophia pekuti udza zvegreat hope pano naii Sophia hapasi pamuromo pano joinwa zororo pomulani pane hapasi pegreat hope hapasi pamuromo here kuda kuya kuzotaura zvepala pano ndopa pamuromo kapo kuti uda kujoina great hope pano haruzi ndepezororo iyi pamusha pezororo panapa great hope kwamukoma kuenda ikoko ndoko great hope pano ndepezororo rikaitizvo zvedu guys vanenge vachiziva varume vavo regai vanhu varambira varume vavo vane varume mabhishi ndimi chete munongogwadziwa vanorambira varume vavo kuti varume vavo havadaro saka uyu ndiye ari kunzi ndiye akamutora wachosho ushu ndiye munhu akamutora anenge jubhujubu ndatomboona sajubhujubu kai muri kuchiona thank you Taringa go ruko ndatombofunga nejubhujubu ko kwami kujendi kudya brunch lunch brunch breakfast zvese amen alright anyway pano ndepezororo washua kauda kuzororo joina zororo ndopa unoti sisimaenda kujoina zororo ndopa ndati ndakuudza kuti unoshamisa sei handitika Monica, concerning my bus, kashtaura, also take out Taylor life kutanga. Kundai, dokumura to we panapa buy live, dakuchanga wa shaiko. Who buy live TikTok, when TikTok was to complain upon that. Tatusha Jofamba say, Takushai wa shaiko na nigiri, wa shaiko na Susanaka Chuchaka, shai. To the Fodokavata. Right guys, mother gave him a chug at 20 to from the same. I'm going to piece out of the use again to look at date, no low to see how to use so I also look to no more in Bama one. No, two so that no, two is the size. Oh, never just alone, dear. Kelly can't be almost have any piece. Kelly. Oh, yeah, to be this up. Two slices straight above. Make sure what I say. Saying I could nipping Tarami Ramai end up on Chokavan. Because mtazo lava vegetables amka time manero. Kwanza ziko pale ma audio play wapenda kwa watu mkwete. Wadi mkomana tazoro na nikazona yacho. Saga mkomana kwa ya bato. Alizi udada wema pepa yanga wachitawa nezvayo. Akaita nezvayo mapepa chiti saka kwayazoenda inotora slave rekubi kukwasasha ndoraenda naro saka kuda vakuda kumbonotasa aslavu reakutsakamira sei saka pakaipa saka panofanira kutongomutasa because apa padelft apo kwanza apa
Kuma mama uti munabi nedwera. Kansa hapo. Ona muno namote namoenda mono dongo za mono tumkoma na yakeli kuti kudi Mamaka tuzi mama ni mwana nete phone ne wete phone ni mamaka mama unaka sumba yo home office ka uko kada je mapepa wazo ubeve is straightforward ajumi tomo zakana beve ni mangwana sagan ndio na yache apaka ipo mwana mai mawazo foni yangu shamwari beti chacho rakutopera kudhara wana chimofona chifona mukomana kasvika chichiburisa zvekupapa saka pazodarika andisi kutema vakabvunza mapepa saka angozononga kamutura asiramu vakatarisa ira tomukara saka handizivi kuti because ndanzwa chidokwa haana kana kusiya kana chikii papa saka hapana chikii amawa chadozama nguva because ndambozama nokutarisa apa padelft apa hapo apa kwazi ndatombozofuna futi apo saka chanza kuti pamwe anenge ari kupi kana kuti papi pacho nai mama uyaitiwe rekaititsvage mama munhu akasungwa kau haana kukidnepo vanhu vanobva vatla kuti munhu akidnepa vivi rekaitiwe tinenge tagotuka friend mai mwana mami Hello. kumwana ndikamuudza kuti abate iyeyi mukomana uyu ari kundisendera message ndiri kutaura naye achindisendera message but namba dzake handina kudzisevha mirai ndione kuti ndokwanisa kumuedha here muedhei kumaaudio amandisendera zvikuita sokuti mwana wakasungwa wani hallo maaudio amandisendera ko zvikuita sokuti mwana akasungwa nehome office wani akanotora asylum ikanzi haana kusungwa nehome affairs ndiye ari kukireta nyaya iyi haako kwese vaenda kwese kubelleview vaenda kudelft vaenda kune vanhu vacho vari kucape town kwakasungwa nevanhu vehome affairs haako ari kutotaura zvekunyeba iyei murume ari kuisa maaudio iwayaya ndiye wacho akapedzerwa anaye kunoko ari kutondisendera imwe message iri different kwaichi ari kundisendera message yekuti handizvoni ndaifamba ndiri murodhi ndobva mukomana achienda kunoburutsa imwe motikari zvinhu motikari iyo yanga ine mabhokisi atera mabhokisi aburutsa mabhokisi iwayo pakabva pauya vanhu vakabva vamuti tinoda mapepa chakadaro iye wachona ane mapepa here zvaaizosiyiwa hanzini ndakasara ndakahwanda ndakamira pakona ikieteni ari kutoita yekunyepera iya ari kunyeba uyo Alright, chii atitaye kuenda mukomana yetinzota kuti chii mati iye mukomana yenya kutengesa munhu timubatewo tinzoti ari kuti chii ari kuti akaisepi munhu witsai namba dzake mami ndikapinda mumba rega ndichomuda panze pane Facebook sasa ndabate foni akomana mirai mukomana uyu ari kutadza kubata foni uyu ndimuti abate foni ngabate foni mambaira guys mama vari konbhizi kuti munhu ari kunyepa regaitione munhu wacho auye chii enderizvomumambaira zambiri regaitingu zvacho nyaya dzacho zhuwa kameno regaitone no.
kuti chi nyaya dzacho kwai ari kunzi akuwatsva hako kwese ari kunzi apo ngaititsvage tione tata wakaodho tikati pamwe munhu wamamamanya munhu ari unenge watuka furendi vaimwana ozobudikira zvake mukomana pamabhuraudza furendi makutopinda bhizi yeapology eoitoni nevachitipa nhamba yemukomana itagona kufona nevachitipa nhamba yemukomana wacho tagona kufona zvangu ndakumbamba izvi madara ndongosenda kamabhoilisa kozi nandisikandisa ndabikira baba vachi madora iwayo zvikanzi aiwa ndikuda cabbage mwesa beef mwesa cabbage saka izvi zvinda kuchekana necabbage madora ndomabhoilisa ndozovabikira mangwana zvakaoma kuita mukadzi wedu wei hai zvakaoma kuita mukadzi Jekumani, nduda kukwira, what do you want to say? Ari Cook Hospital. Ari kurapwa, akaitwa rape. Akaitwa gang rape nesuru. Patreko vakarepiwa. Saka ariko kuchipatara. Ewa wanantisa panosunga vanhu wanantisa katika problem ndekuti kana munhu oshaikwa anenge akaenda kutransfer Coca-Cola iCoke Zero iyi amai adhasa ina kana shuga iyi Coke Zero iCoke Zero muno muUK iCoke Zero iyi vakaisa shuga vanosuwiwa ani munozviziva kuti kumbi muno vakanyepa kuti Coke Zero vakaisa shuga jino kuti vanobhadhara vanosuwa mari shinu chaiyo ani munozviziva kunopa festival kandi vanosuwiwa ena shuga iyi vanosuwiwa asi ndomafarira manje ndinongoneira ndomadya snake chaiyo kumabika bika ndomaisa mukati ndichitotora zvangu ndichitoona zvita zvandaichita ndichitononga 1 ndinogarisa tokumadya kumbopedza mwedzi wose ndina kudya ndatogarisa ameno zvakaitione kuti vanhu vanofuditiwe nyaya baba andiri kuvaibvika isi kuda kujima kuri kuvaibvira kuri kugwadza zvirikuitwa Anzi diet inogwadza idaremba naye. G blessing, thank you. Anzi inogwadza diet. Pane pamwe pokuti pano zvinobhowa guys kuti unongoramba chingozodla mashizha uchingona mumwe achingozodla unotozora uzombodlawo. Pamwe pachona cheating is allowed. Hauzodya everyday plus portion control. Pandi wariona sipisa rusiriya ndangodla 2 slices chete. Otherwise ndinenge utodla 1. Uzongodla hako 2. So ndoungotenga tudiki tumapisa zvachi. Usutaka chokwadi aiwa. Oji ukafuta unotosimba bedwe. Mukoma chadi makachipeni.
mama guys Hans Smith madora ndomada my beloved tinomada madora tatopedza mwedzi ndinambodla madora kudai ndotoona kuti pane chinhu chakatofuta plus dandisitori ndakatongomapiwa nasomeone dandisina madora acho ndatomatumigwa nasomeone sisimeli ekudzai madora pakuzimbabwe ndikati waita hako anotonditumira ndokwanisa kutodya kana ka2 kana ka3 ndoda madora nebeans chaidzo dzekumushadzira beans dzonaka bedwe zvakabhadhara right anzi matamapera apera matama usandifadze iwe matamapera iwe ndanda kusvibisa zvona ndikozimbuyare pakona nenyaya yekufuta uchati naiwe asandatombochembera iwe sandachembera ndichiri moms kana ukanditi mabuya inini saka ana gogo ledu unozwa ti kuti ana gogo makuru ayo anoiji handisati chiri mami chiri chimama asi nenyaya yematama aha akaipa hanzi desiseko samata usikana chokwadi ufunge kuti tori sister yekuroma izve bota reiitira ndoita zvangu miradikinosendiseni kudai musikana wokubata chibharo anombona kuti ari chimirira mama kunake iri on here imagine wabuda guys kuti kuenda kuSouth Africa anwana kuti ndikuenda kuboyfriend wobva unosvika boyfriend yayo bva itokukidnepa itanga kutokuita zvainoda hanzi inobhowa kungodya zvisiri izvo ini one day ndotomuka ndatogaina tumagrams abo faith aiwa handifunga kuti is true hazviiti one day wotopfuma gaina hazviko unenge wadya zvakawanda sei unenge wadya zvakawanda sei tiuzongofuma wakatogaina weight the following day ndiwe unenge uchifila kunge wagaina weight ndiwe anzodiko nezimba zimbra ichapiwa order ndiwo government yati yakamutira chemo saka towa kuti government inoti kana zvanzi vanhu vapinde nazvo muchaiona zimbra ichanyora but kana chemo chagamuchirwa kudai so aiwa takutohopaka for the best takutoziva ndoti vanotodaira chete vanototi pindai nezvinhu zvenyu vamatakura zvenyu mibhedha yenyu yamamuchida kuenda nayo mibhedha chichichi maenda nazvo anzi naisi ndikombi yadzi yakatsvara zuro ndakatadza kana kukomenda nyaya iyoyo ndakatadza kana kukomenda nyaya iyoyo ndakatongoti rega ndisiyane nayo ndisakomenda its too close to home anzi nyama dzenyu dzasara hadzidi kusara hadzisi kusadza neta here pamuri kuluza weight ini dzangu dzakaenda ndikadzokera gena kuti handina kufarira zvidya zvangu mukuonda ii ndakuenda kujimu kasha woita proportional body kuenda kujimu izvo zvimaoko angu ari kugwadza nekusimudza simbi maoko angu ari kutorwadza nekusimudza simbi like ndine zuro ndaitosumudza maweights chaiwo chaiwo saka izvi zvangu zvese izvi zviri kugwadza izvi osumudza simbi because otherwise nyama dzorembera kudai tosimudza simbi memwari ndaitoti ndikataura nemi ndikadai so pane chisimudza kudai so ndaiwa kuti pane nyama dzinenge dzikurembera saka ndakabva ndatoti regai nditanga ndatotanga so maweights ndati ndikataura pane chidai so padaiwa kuti nyama dzinenge dzikurembera saka ndakatotanga kuita zvemaweight lifting izvozvo neboxing ndatotanga boxing nemaweight lifting because nyama dzinorembera imagine guys munhu wese ave kumba tichisangana kumbako anzi ex boyfriend kudai ari kuchipatara ngati kutaura wati ndokutsedzera message kuti pamwe apindura chimba anozvita Armstrong no kana uchi
Oh my God. Hey. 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 His name was. Hey. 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 Ah. Hey. Oh my God. Hey. Iwe zvokutaura chokwadi here apa. Sisi muri sei? Right. Utaura chokwadi here apa. Ya sister yangu yaisheka ndo namba dzake kedzo. Hey. Hello? Hello, ndikutera ndikunzwa naiwe saka kuenda kuchipatara kunochaika musikana uwana chondutaura nezvake achaika naini. Watutaura nezvake izvozvo achaika. Aiwana kuchaika kufa aiwa ndatokupai namba dzake kuti mutaure naye. Oh, no. Dzinohwisika vasikana musadaro. Musoti batsane buka vasikana nyorai wanyora kuti kwaichamwari yesi sita yangu yachaika. Vasikana musadaro vasikana musanyore zvinhu zvakadaro munoti batsane buka. Sorry sisi ndokungaishona yapoteka. Ndovhunduka ndai kuti munhu tikutaura nezvake panapa tonziva meseji yekuti kwai munhu ashaika. Anyora kuti sita yangu yashaika. Ndozvanyora. Sister yangu yashaika. No sisi ndatiza kuti yaishaika. Unotibatsane buka wangu. Verenga zvawanyora. Waisa nhamba. Ndikatokuudza dheyani ukati sister yangu yashaika. Ndandarwa nebuka naiwe. Hey. Ya so izvozvo akakumba but auya atorwa nemapurisa. Saka foni yake haisi kupinda. Yapinda yazopinda ndofunga network yazorova double tick. Ndandarwa kuuyu. Ndandarwa nehana guys. Ndiyo tiri kudiscussa pano ka. Popinda message yakanzi sister wangu ashaika. Tinostiroka isina chembera mai vana tinostiroka. Ya saka patorwa nemapurisa again because anga adzokera kumba saka mapurisa auya amutora achizoti but ari safe here kuramba agere munzvimbo imomo because vakomana vavo vakutosungwa vakamurita gang rape. Ari safe here kunzvimbo kwaari kokofu. Ndozvandatotya sisi kuti she might not be safe because nezuro wacho ari mucritical condition iyoyo anzi mapurisa achanga kutomubvunza zvemapapers. Mupurisa mukadzi I think ndiye wewe akadaira for argument. Ndiye akazoshanga kuti you can't ask in such condition now to go into the papers for what. Vangauta mapepa nguva iyoyo. Anawo here mapepa acho iwe. Anawo here. Angone passport yayo. Ine madeni. Ina madeni. Saka anogona kutozosungwa futi naiye because haina madhesi. Aiwa vanenge nazvo asi South African kau todzitori munyika illegal havanenge nazvo izvozvo waiti wachiora kuti wadini kana usina ipapa vanogona kutozofuna kuti munhu asungwa ipapa ndinoona brenda panaipa pandinoona kuti pi ufunge what's good the best news apa tusana nezvake pongopinda message yekuti unacheka unodona ukafa unodona palive ipapapa vanhu vakatoti simeni vakafa tichiona palive ndanoone hana yai utinobvira because zuva rese she didn't want to talk to anyone. Adaira muedhe pakolino adaira edhe adaira muedhe adaira ingomuedha ton adaira. Alright. Hi dear. Andichatauri zita. Yes, uri raiti here munin'ina wangu
Kuri right. Ndiri right. Newe nechunedza wakapindana nadzo kaisiro kuti takatirovesa nena tambovata here naiwe chikutaka. Zvakaoma. Kuti chakaitika naiwe. Ipapa tishuta nai kudai. Takamirira vamwe mai vane mwana wavo akidnepiwawo zuro. Ndiwo takanomiririra vakutsvaga dzimwe phone number zvada kuti ipapa titaura nemi kudai. Pane akakidnepiwawo ndinhasi here kadzizuro vari kuti akidnepiwa. Chii chakaitika nai ningina wangu kusvika tisvike patasvika. Ndiri panapa pasipita zvisinei. Pauri apaspita uchiri polisi. Uchiri polisi. But uri kuziva here kuti vagona kutokubata futi papa usina mapepa. Ndandichitoudzawo iko zvine zvavakutotora ukaenda kudanoripoda nditsana bhatitiri vakavharigwa izvi right now vanga vachoti vandiri waitosisime tokumbura kutobhura madzai vakaenda kunoripota vakanosungwa. Saka just be careful chete ipapa. Wana vataka kubvudza sina basa buda uindi. Alright, but tozotaura kana vabatwa here vanhu vacho vabatwa here vakomana avo. Just vari kuonekwa zvavo. Vari kuonekwa. Saka sei vasati vabatiwa? Vamirira backup. Vakamira backup. But vakomana vari kuzviziva here kuti wakaenda kuchipatara nepolisi? Because kana vachizviziva uri safe here hausi safe kaiwe ipapo kana zvadaro. But vakomana vakaita mistake sesimeri because vaitora maphotos gavachimita izvozvo vaitora mavidhio. Vasimchinjana? Mavidhio echo ari kupi? Ndo zvichaita puna I think ndo zvavari kuchatatarisa imomo futi iye wacho haana kugeza saka akaenda kupolisi zvese achienda unotorwa zvese izvozvo pakaendeswa kuchipatara anzi vaimufosa kuti geza saka iye akaita kunge ageza asi asina kugeza. Evidence dzese dzinenge dziri ikwepo unless havo vakuzoongoda kutorawo irepist antori munhu anorepa vanhu munhu iye mukomana iyi asitori munhu akatomira right munhu asina tomira ko shamwari yaibvuma kupinda shamwari isiriyo yekufona here zuro ichiti vaenda munhu ariko chichi haisiriyo ndiyo shamwari inenge yakutya kuti vanozopinda vese kuti anozopindawo munyaya dzacho I think angakuda kungoshundira kune mukomana but anotongopinda vese anditi vakarekodha mavhidhiyo saka mavhidhiyo acho ari kupi? Vakarekodha adonha hanzi aucall soon. Alright. Vakamupa foni akamawanepa ndifoni yakanzi yasarapo. Nesuro mapurisa vakaenda kapepepa akawanikwa pepe nemapurisa. Mapurisa vakaendeko kwanzi vakasvika vakamuona foni yake nebhutsu dzake zvirimo mumba imomo. Vakatora. It's another evidence yekuti iya. Ko saka iye vakamusirei? Aiwa mukomana angasikwa angatotiza mukomana. Saka mama choko anopinda sei masina kukiwe? Anzi vakatosvika vakatotanga kufurufusha vanhu vanogara ipapo vamwe ukatozopaza dho kuti vakwanise kupinda mumba memukomana because vaifunga kuti angaita imomo. Alright. Okay, mukomana anolodya. Saka uyu akatozongopiwa zvinhu zvake nemapurisa. But yes, itaura chokwadi iye she's not safe zvake. Asi safe. She's not safe, but andimukuona kuti pazvaitikira mwedzi wacho pauri manje. Kwapana kana mari here akwira uye Cape Town koko? Sisi yambrokwa nje katodunye zvinhu zvacho zvakaoma June munomuziya kuti mabasa tinenge taiswa pamabasa kunenge kuchengete mabasa all the time. Because mwana hasi safe. Ane mwana is not safe. Vakatadza kubata iye vanomubata panorwadza pamwana apa. Anokwira oenda kuZimbabwe just like that pasina osi yake yado. Kanenge akutongoenda for good kuZimbabwe kwacho. Ko zvinhu zvake? Kwachadzoka achite. Ko zvinhu zvake? Because anenge akutongotengesawo kana anozvidawo tengawo zvaanazvo zvacho.
Kuenda kumba is the best. Kuti navo hatichazive kuti vakomana ava they are out there vakatotsvaga baba paanogara vakakaona. So now hatichazive kuti vanokwanisa kuda kana kutomuuraya kuti nyaya yacho ingoshaya basa. Vanomuuraya ndosandokutoreva kuti even mwana andiwana ane mwana vanogona kutongomubata pamwana chaipo chaipo. Uda kuenda kumba here love? Alright, ko zvino wodi? Kuve safe hausi safe. Uri kutengesa chii? Une chine chiriyo titengese? Nechi? Ino wekuwacha igo wangu wasara masofa nandakamatengesa last month. Saka ndasarwa nemushini wekuwacha nefriji. Mushini wekuwacha wakakura sei? Muhombe. Makgs mangani? 14 kgs. 14 kgs. Mushini uyu wachembera zvakadini? Nokuti kana kutokudzwa palife. Womunyowani. Utonaka na 6 months out here. Alright. Asi watove second hand because wakatoshanda. Watomboshanda. Right. Fridge yacho yakamira sei? Fridge is Samsung. Okay. Double door, single door? No, it's a single door. Single door. Is it double or single? Single. Dispenser, water dispenser or not? Water dispenser. Right. Right, guys, hapana washing machine pana pa 14 kgs, water dispenser, Samsung. Yakakura, ine malita zvakani? Malita zvakani? 14 kgs. Ndoreva fridge, malita zvakani? Azvinombosvipira ndazvitarisa ndiri kukunyepera ikuti. Alright, wakatenga rini fridge yacho? Fridge yaringova fridge yakuita zvekuma 3 years manje yakizasvika 3 years. 3 years. Haina kufura. Hazina vhiri yavhurwa. Alright. Wazi unogara kupi? Oh, which bank, guys? Which bank? So only with bank people can buy these things. With bank. Ari kure ndi anga ari mujobek. Manje ari kure with bank. Ari with bank. Ari with bank. With bank. With bank ndio Mpumalanga kanchi? It's Mpumalanga. Yeah. Ima kilometers mangani kubva kujobek? It's not really fast, Sister, because I think it's 1 hour drive. Oh. Yeah, it takes us 1 hour. Alright. And then what else? Ataura fridge ne washing machine, what else? Awane maraende kumba nemwana. Tingangotaura zvinhu zvacho kuona kuti zvichiri in good condition kuti atengese. Because paakatama uko paakatengesa makauchi akatotama kuti rooms kwaienda achinoenda ku1 room nekuti mukomana uyu last month akatombomuzarira mumba nemwana for the whole night vakatozorescuwa nemaneighbors. Saka vanga vakatotama kwavaigara zvadira vaigara vachitoenda kuti other side. Saka atito zvatenga zvega ndachotenga kuona vana stofa vakachibika dei. Stove anayo, but maybe it's not that good to see. Anozosira. Zvita kutotengesa ati 100 rand iyoyo kupuwa forward. Zvinhu zvimwe zvisingesa angatengeseka anongokwanisa kungoita give away kune vamwe vanhu kana kutongosiya. Because yeah. Utakura zvinhu zvake. Right. No, Sinodi. Sinodi, if you are willing to give us a ticket, Sinodi, I will accept. Sinodi, if you are willing to give us a ticket, we will really appreciate. Tingafari, singaiti. Tipe ticket. Itu ne man. Tipe ticket.
ane zvinhu anoda kuti azodonha ke pamanzoka atudza kuti ndochari kungotengesa mari tokatozvitengesa naomba nemwana. Any offer sisi inenge yangoofwa nemunhu reasonable. Amajinonisa kuti vanhu vaofa asingazivi zvinhu kwamachinovatidadei vamabva vanga vaona zvinhu. Anokusenderai maphotos. Indotumira mapicha yakagurupa paFacebook. Vanhu voona mapicha. Vanoda kuona mapicha. Vanoda kutenga. Because uchakashopani is not safe. Unsafe. So right now chero vakavabata iye achitaura zvokuenda kumba akangoenda kumusha vakandosati vafurira vana because pane pasina proof. Tine mamiro akaita zvinhu sese ari kungotaura kunzi 30 June naone zvikuitika zvacho. Iye pachake zvake beside 30 June haasisiri safe because mukomana uyu will do anything if vasaenda kujail. Yeah, and your card they can even start with here because vanenge vakutongo vakudotomusa vanofasi. Yeah, I should destroy everything. What about you destroy everything? Hey. Nditumile kama pictures ezvinhu izvi ikwanise kuposta vanhu vaone ukurumidza kubuda hako because hausi safe. Ndiwe evidence saka vakakubvisa vakabvisa evidence nyaya hapana kuti kwachaenda hakuna kusungwa kwavachaita arikudona ndisinganetsokaisi kunetsa vakangobvisa evidence zvatopera akazodindinda ndiye ari kutaura palita ndiye ari kutaura ipapa zvichitraumatiza ivhiri mwana chaichai. Apa hanzi vachimunwisa Staysoft anachiti dumbu rangu rakazvimba. Havana kutomudraina nezuro vaida kutomuuraya. Vazopiwa akabayiwa mainjection because vanhu vese avairara naye vese vasina protection. So atozopiwa mainjection akapiwa matablets vakatanga kumudraina but angachingoti handisi kukwanisa kudya because hazvina kana taste nemudumbu mangu rakazvimba. Imagine kuzosvika kuzimbabwe uzoona kuti une nhumbu yevanhu vaikurepa. Imagine endesi kana vadhirena zvavo zviri nani. Vakamudhirena nesuro. Mabheriteni haandana newinawo vasikana musambodana vari muSouth Africa havaiti vari muSouth Africa havatoiti havaiti mhuka dzevanhu idzi mhuka chaizvo. Saka iwo kana wasvakumba mutumire mapictures kaizvi ndiposte pagroup andi ko zvimwe wodiwo siyira vanhu musadanana nevanhu vekusouth Africa guys imhuka masisi sadanana nevanhu vekusouth Africa havatoiti guys imhuka vanhu vesese ivai imhuka especially benteni ko iye waidawo benteni yeishuwa kuti zvaita seishuwa akanyanya kuita benteni mwana wacho akanyanya kuita mudikiwo futi vanhu vakadai ava musikana ndewa89 mukomana ndewa90 ndimanaindi here mukomana uyu ende hakaita kunge chitoko kudaro ndewa90 zvakaoma saka mukomana uyu anogara ega mukomana anogara ega nemasisters ake aitozikanwa musikana umba kwemukomana even mwana wemukomana aitombochengetwa kumba kwesister yangu but iye aichiziva kuti munhu wake imhondi handizivi hangu sisi kuti aizviziva here kana mwana akataura zviro kuti mukomana aitengesa zvinodhaka mwana akataura zviro paya kuti mukomana uyo aitengesa zvinodhaka mwana haangazivi asingazivi
mwana vantu aitoziva kuti munhu wake anotengesa zvinhu zvinodhaka ende akashingirira ipapo pakadaro that was wrong. Unourawa vanhu vanoita zvinodhaka nokuti pamwe pacho ngakatosvuta ipapa pakada kuzenzongora pamwe paitoita zvinhu izvi vachitombo nepaka pamwe vakatorohwa nematombo vanotengesa iwani. Ndozvandotoona because maexplainer anga achiita zvimwe zvinhu sefemele handikwanisa kuzvitaura zvimwe zvakachiexplaina but explain kwai kudii naiwe mushai kwai kudii chimbotiraya kutsanangura kwai chii tsanangura kwai kudii kwai naishai kwai kudii hanzi vaimuchinjanisa vese vachimudya nhengo yake vese vachiramba vachimuchinjanisa vachimuita izvozvo saka vaimudla nhengo pavacha mumwe mwoyo womudla nhengo handivazviona kuti vakatodhakwa handivazviona kuti vakatodhakatendi kuti marituals kana vanga vachitori hai unoti ungadla nhengo yeumwe bhuru wako apedza kuita izvi zvakatosiyanidza iwoenda kudla nhengo ipapo kana ndiwo iye anoti pavaimboyanana nemukomana vachikudanana chacho mukoma chaimbomudla nhengo hanzi aisamboita izvozvo handivazviona kuti madrugs aisambodla nhengo ati vachidanana iko zvinogona kuidla after vapipisa kudanana aiwawo madrugs vanhu vatotengesa madrugs yavo ngaatize vanhu ivava vanotengesa madrugs ava nokuti one day anongofaka kupandukira zvakakufanira kudana neservice user kudana neservice user guys kudana neservice user rinokuitira gore rose 2 years riri bhori chibfa musi wetriga chetika anokuitira ndoti muromo kana kukumamira mpoto because zvatriga anoona ndo zvakafanana nemadrugs hausi unongostori safe iwe wacho hausi safe because one day musi vanongomedza dombo iroro cheteka anokuitira vashuri anogara akadaro anokuitira vashura angatosenderwa maviewansi mamessages nevanhu ivavo nemanhamba asingazive so namutoti usavhure mameseji yavo vachiti kudii vachimuthreaten akavhiwa nikauya akavhura ngatore mefoni atore vhikiri atore picture yezvakutaura achisa polisi because ndatozomti makuseni usavhure because zvichapedzesera zvakukanganisa iwewe zvichapedzesera zvakukanganisa chingoseta foni yako pakuti even akakusendera haamboone kuti wazvivhura here kana because iye tinanga chida kuona kuti munhu akararama here kana kuti haana kurarama but munhu avaona kuti akararama sakuzomuramba chimuteretera ndokuita sei atinoona kuti munhu akararama sakuramba chimuteretera ndokuita sei mupenyu vaona vangwadira kuti afe pamwe ndoyeye plani yake iyi vozi aimurova futi vozi vaimurepa vachimurova havana kumukuvadza kusimtu kumasure uku avamukwadza bhozi hanzi mapurisa aitibvunza kuti anga achikurova nemaoko chete hanzi mapurisa anondorova but aitirova mukomana ndoreva like kumasure havana kumuita kumasure nokuti unokuvarika kumasure kwakapfekedzera zvepotsi unotokuvara havana kumuita kumashure aiwa anomboitwa mashure angachingoti hanzi ndakatsemukira pavaended andotsemukira because vaimurepa vanenge vasina kuira ndotsemuka because vaimurepa asakaoma saka asina iwe pese pazvaitika zvezvatimurepa iwo chiti pambapa panogara nanasisi vake vanasisi ava vaiveti no sisi vake vatori married vanotogara somewhere iye ndiye mwana mukomana eti anogara pamba anogara ega hanzi panogara ega then muloja anogara ipapo muloja anotozviziva kuti munhu yanga arimo imomo but haana kuziva kuti munhu uyu ndo zvaaitoitwa paimomo
Okay, vakatomuona but vanotadza kuti nakurepwa haana kukwanisa kuchema. airidza music yakaisa full blast music. Alright. Akamuvhara muromo. Akamuvhara muromo, akamusunga muromo. Oh. Hey. Vaitoziva zvavaita. Vaitoziva zvavaita ende zvakaoma. Patokotera timupeni. Ndekuti Mwari kuti mupenyu hake at least anongopfika pieces woenderana nelife yake. Ndonetsa hazvo but hapana yekutamba ndozvitoriwo. Ndikuti ndedze pane munhu ari kufonera patindoti ari kudeka. Tichadira kutaura naye akantumira tichadoposta tichirina tisingabatsirana. Ari kuma-30s guys. Ari kuma-30s. Tine vana vadai kuna zvojusa. Mama vaende piko nenyaya yemwana wakidnapiwa. Sure mama muya mudzokera motita. Hello. Mama, ikona zvanipo. Ati hanzi ndimbomira kumufonera ati hanzi ndiri papolisi pandiri kana ndapedza ndozodzoka mberi kwamuri ndikufonerei. Iye mwana wenyu mukomana mukuru. Then uyu mutsotsi uyu ndiye ari kundisenzera mameseji ari kutaura hobho iwayo. Ndasida kutraya kumukonekta kugurupiko kwaasidairi foni kana ukafona ari kupindura maaudio chete. Maaudio acho akuti kudiko chiweizve maaudio acho akuti kudiko. Ndandikusenderei maaudio ari kutaura zvinhu zvakasiyana-siyana akati aiburutsa mabhokisi akati akatorwa nehome affairs akati hanzi mangwana 24 hour mwana tinomuwana because mangwana ifriday anofanira kuenda kukoti kana asina kuenda kukoti mangwana friday anobuda monday because vanenge anenge asina mhosva because handamutiwa unochiziva kwaari ndiudze kana uchidiwa mari kudo kubhadhara ndopaakutarira statement dzekuti anoenda kukoti mangwana kana asina kuenda kukoti mangwana anobuda monday. Apa kuti hanzi handisi kumuti oyo kumba kwako sei usiku uri kubvepo hausi kumba kwako sei zvikanzi totofamba ndingagare sei kumba munhu wandinoziva achaikwa saka ndabva kubheuvhu kupolisi izvinezvi ndakuenda kucry fonden. Saka kubheuvhu polisi kwachona havakwanisi kubvunza kuti kune munhu ambouya here. Atoenda iye mukomana mukuru aenda kudelft kupolisi haapo akaenda kubheuvhu kupolisi kwacho haapo. Saka mapurisa haasi kutsvaga here mukomana iyeyu. Vakomana vanenge zvavari kuti vari papolisi vanenge vari kutoripota kuti mukomana uyu abatwe because munhu womumaraini imomo. Saka kana vapedza ati kana apedza iye then ndozoita connected nemi totaura nyaya yacho. Alright. Aiwa hapana kushata. Hapana kushata. Sesimende aiwa handisi kutomborega ndoti mundibatsirowo vedoruzawo here mwana vedu we. Mwana munombomurutsei mama aka. Mwana munomborutsa. Alright. Kuti iwo zviri kuti kudii angotiudza kuti mwana ari pichete zvipere. Alright. Nhamba dzake handiti madziona papicture rake ka. Alright. Paripo mama. Pakaita. Iwo because mamudza kuti you can pay. Ndozvichaitika dai pasina kumudza kuti you can pay because achataka kutova blackmaila nekuti awa kuti kwanzi pai pacha you can pay. Apa mwana wokumusha mazimba. Chitaziva chokwadi kuti chiri kuitika saka zvinoenda zvatinenge takomenda daitange taona tichichiwana kutobva nerupokuti. Because unonyanya kuzokomenda kudai so and then kuzobuda chichwa china ndakabatira ubopisi wakomenda zvinhu zviri peti ukanyara ukashaya pekupinda. Unoona. Saka regai timirire kuti tiwe kuti zviri kufamba sei but nyaya dzacho guys ameno ndo nyaya dziripo idzi muri kudzidzwawo ndo nyaya dziripo idzi dziri kutaurika idzi ndo nyaya dziripo guys zvakaoma ndo nyaya dziri kutaurika idzi pakaipa guys handiwanzoda kuita malive kana tichida kubasa kudai because ndinenge ndisiri focused ndinenge ndiri distracted. Ndinenge ndadzoka kubasa kwete ndichinda kubasa
was little distracted. Guys, let me show Saturday. Saturday, can I give whatever? TikTok, what's up with them? Support a critical picture. Since the same Maham, Maham Maria Mana, it has the two government from everything. Oh, do you have Bruno? Hey, what is the name? Channel Chukura Katimina Mariman, don't you cool? I don't but I want the book from Bruno and the TV, 25 TV, and school. I don't but I don't go Bamrumo, I will tell you, I don't post that. Somebody, United. That's what I can post on the person who have sugar scripture. Daddy Samari, you married, I decide. Yes. Oh. So guys, the guy did I want to be a banana, but the depends on getting the bus. Put on the one. So I need to go to Mom's canal to the Wakasha police chief. I saw Yaman. She'll come tomorrow to tell her Mangwan. Naika, guys. Tomorrow to tell her Shady Mangwana. Dice Republica. So guys, moving in so anakaka to better Mangwana. Mangwana Lara TikTok and TikTok.